achivhunza katavhunza namana tikati Shabini muraini yakanaka nasebo chimonyarara vakataurwa nemunhu wana akadai Shabini yakanaka kozi nemubvunzi wewo munhu akanobvunza rumwe chupe ndikati ndinozvitsikira kozi Shabini yakanakira kuti oyu hatizofambe pama hatiende kusodhati hatiende kuzetera pi kunomwa hwa mupolice station hatizoenda kana kumaraenda timopinda mauya timuraini medu famba kwakanaka asi totaura kuti muno mutofanira kunzvoyo lezhe munomuraini since tagara tiri maresidence munomuraini asi ndo mune zedu hatingati isisi ndakunda nomwa kupolice station kusetara pinga kuti kutodha kusina porokwati yangu nini like enough besikana ndikaenda kutodha pamwe matsankura nonzi zvasiyana nevamwana vekuti kana kuti muenzo kana mwana wamba muninongo andogara naye kana akaenda kusodha kamwena doro iko akazotadza kuti naye navanhu kozi doro rinodhakwa rakatonyiwe gonzi kana uchimwa uchadhakwa kana wazodhakwa manje zvinozobude ndomubvunza tachibvunzana paa kuti Shabini kana yangonaka ko munhu wacho Shabini kwakasazoda kuzotikweretesa taona kuona kunaka kwaikaita takapa takaroroshotirwa ine shamwari yangu muriwo takachidhona 5 rand toda kumbomwo time panozoiwo mafesi edu achida kuti pano mari kana tikaisirwa mari meko todhura mari dzaya dzekutotase tobvakakavha security ipapo saka maShabini komadi unotenga wamunokwereteswa hatisati isusu totenga pabhotosoro vafanaaiti totenga toenda paregura handibhadhire handikwereteswe bhozo regura hakwereteswe Shabini zvemuraini rudo muraini tofanira kuita rudo muraini mwako kana sino heti mutengero heti kana une mari yacho koda kuti une $200 vamwe vanhu varamba vangokutarisa chete vangokukumbira mari kana muri kotaura nyaya yehondo yemhini zvinofanira kusiyana ubatsirawo kana wada mpanhu wangu hana rula yekuchikoro omupa rura omutengero rura yetensini udaenda kana kurikwa muda kufamba mwese itai kuti mufanane kuti vati kwete kuti munhu auri kufamba naye apese akufamba achikugaira sikurei chii zvakutaura titauraka kuti mamiri azaita zvafanana vanogara natsuro kumaraini ari kunditsigira atorodaiwa umufungo wenyaya mavhunza panapa yakanaka ndakatibva tangoitsigirawo neniwo kuti Shabini ndonanga yakanaka bcause kuti tibve panapa tichienda kunomwa hwahwa kuna third tosiya kana izvozvi pangotazi titarise kana kuti motikari hadzidzeni mota dzodzivabereka namahwindo chaivo panopa panetowanda kamwe kakana kusara kachipukanya hwindo yoenda unoteka koti kuShabini waudzoka wakutodhana wakutoti Shabini iri patwisi kwatoi chiti kana ndakagara mana nechitoona pamupangu kuti ndiana apinda ndiana abuda every activity I can see it due to the fact that we have developed, we now have beer taverns around town, especially. Saka unokurudzira maShabini ndokurudzira one kana maini muraini akati ndikutozoti apo hani kana two pekuti kana mukadzi wangu akauya kana vaenzi akauya nokuzoti ngatisangane panhingi akata tutozarisa saka tudo takawandika kuitira kuti chipaite kanemika kuianobrokesa kamabhotostori kamabhotostori akabhuroka munokwezi anotumira polisi karedi Shabini haina license konozi maShabini akapfuura 2 mabhotostori anobhuroka straight away mabhotostori ndezvavanhu vanenge vari kumusika vavana vari kumusika ungazotadza kutenga mubhotostori bhotostori neprice pamumuira kana isusu tikamwa tikanyita tikamwa pamashabhini panapa mudarani tinozoda kumboona utonewo mabhotostori unenge wakawanda wanda tichotengawo mabhiya tichimwawo tiri pane wani unokwira bhasi asi kana tiri pamba so Shabini iri tiine zvinhu zvakawanda zvekuita inomboenda kubhotostori kunotenga 1 coat totenga paShabini but kana yaipa Shabini kana yakunga munhu wekufa kuziyozomwawo Shabini munombare munobva kana saningtiw uye otanga mwa hwa munhu asi muenzi munangobva vaenzi varight boy muenzi anokoprogram zvafanana kuti ndikabva pano ndikavhizita kubva panapa ndikaenda kana South Africa ndine program that after 3 months I will come back here to Zimbabwe. Samuenzi anofamba zvinhu zvake zvemuenzi zvakarongeka zvakasiyana nemunhu
macitizens emunomumazimbabwe muharare Mbofunga anongoti pamwe asiya tobaka na foni ubva angoenda unomwe kutengesa foni yemusika ubva atanga kuti asiyana ndo ainzi atisingari vakangwarisa vanoba vanoti muenzi haakwanisi kuti asachodza haakwanisi kuti akasvika muno ombotaurawo kana nyaya chaanenge aikoda ngobhema mbanje chete at the end of the day tichapedzera mumamisa andikona ndoenzi asingari achimimba atomboona achimbotaurawo kana nyaya anyaya zvayo kunyaya zvenyaya kana katseke nyaya anenge achikutera zvomukutaura mbanje dzake tenyedza kuti mbanje dzake izvozvimimba akasvika panapa akagara pasapa kuti ga mukamubvunza kuti mbotaurawo something apana chautaura rambo akarara. Is this a restaurant? This is not a restaurant. Tutazaka kuti kana chikweshe tutazaka kuti zinyeta kuti chikoto tungambuka nevanhu vana 30 vakanyanya kumaka takakufanana nevanhu vana 30 but ngatisafanane pakusvika pakuti ivo vanenge vakuita drug abuse takatarisa izimbache dzedu ngatibheme intesi iye kana achibhema mbache anofanira kunge atone nemwe munhu masiku kwete kuti iye kuti akuta mbache aega azviti kana molaje mkonodu haapedze mudzangaroni anenge atonzi tikaturuka anenge atoti amufana kunzi kana kukatireti kuti uraza kuti we social psychosis that is one directed noti kuti munhu una mushango wakakutotonga munomu Shabini takumwirwa mabhiya inofanira kumwa isusu Silverstone is international inenge nemantimba kana polisi vanogona kutonga because Silverstone umbani ndosaka tisingazavada kudzimba dzedu because vanenge vakunyanya chitonga Silverstone ndemunasikoneka pana patopindugara pasi saka ndingatirazo kupinda paSilverstone kana kuti ndingagara nditori Silverstone vadhanzisa pavanataura kutopikana kupi nekupi ndozikanwa nevantu ndaitopinda nditoona totenga ndine mari saka sei kwaane vamwe macontrollers ene macontrollers haasi munomuraini ana chimimba mara angabva mafini manje aminox saka isitongomara muita zikuti solongo asi kupinda anenge achitopenya vozikana munhu anobva kwavo uyozototeka kondora hwawo kumurai kuna sekondi ndobaba harare ka imumati munokabva kuforera munotoziva munosvika muno masekondi pamakasvika takatoona pasi ramaminesi papatobva maraga mafini mamwe maraini kudhara akutotanga kutokondorora heyo apana munhu asi munhu asi mwana wemunhu asi munhu asi kana muafrican wese munhu aisi ane black skin is prone to be Rastafari because ape chemunhu vanhu vese vari kuona vari panapa hapana tsotsa hapana mbavha mbavha kana tsotsi inogara kuprison rimandi inogara matsotsi vanhu vese vari panapa havana kana chipomero saka ko vanhu ari kutonga kubva maraini waita sei amunofanobhanwa newe mino because iwo kana uripo iwo ndionotovatirwawo vanhu vese vari panapa vamwawa mukaburitsa vanhu vanongomwa asi ivo musati mamboita kana 30 minutes wana vanenge vatosvika vakutokondorera pesi vaisa tikazotapikere nedoro kakutafange doro haridi zveginya ndinoziva doro elezha kanofanira kuti muchimwa makatandara handingati tumwa hawa takutorwa ndopanokutangira hundu kana kukwana kwana vanhu vane mamaki mamaka ndikona fesi yangu haina kana mamaki handinetsa nevanhu ndikaona yopa kuti ajambojere hwawa ndototiza ipapo ndoziva kuti ndenda kuita zvinhu zvinokwana ndakupenga kupenga chinhu chakashata because unenge uchita zvirapoiichesuro mupana wangu asati ambomarana tikurapa takazvarwa takadze chiko chimwe chete kwachinodzapa iye akana kudziva mbara endika iye ane motikari yake inde mundo wangu hatiri togara because hatipenge akasikambanje anguaje mupana wangu iye akasikambanje blazi pedzisaichamba tobhema tozoora mwanhu wekuna mushanga padhusa mumwe anovhangana kusuwara kupi nekupi anoda kuyazokondora hwavo ngaate muenzi kana aita muenzi amba muna mushanga ugare upi kana ari bhodho rake kana ane vamwe ari kumwanawo kana ari wedzera uri mwana wedzera tozera naye as a businessman womwe wakatandara vasingatetepesi izvi zviri dhenjera izvo zvinokwadzisa ndikazomumaka ndoona murwanga nepistol nepistol
Pisto kwandiri is easy to get because I am a businessman. Munda the bawa azvindinezi kuti ndizowana pisto. But you know to go right up. Zahasha shawa kutiza usina kutaura munhu wako nyaya wewe yo wazvinzwa zvautaurirwa naye hanzi waona kana nyaya muzukuru wangu andisikuramba muzukuru wangu zvishuwa but anoyasira kana nyaya totakutyika muzukuru mai kuti pamwe uchatitangira chigaya sanambokona vachimbotiti hako chigaya because toota tichikutsura but chanongosvika ngoti bhodhi rako redzingapo manyedzavoti saka toda kuziva kuti kwabva kwakanaka here but kana uchiita hako usanga ino ndaenda chodzi ndiye anofambisa tumapuhwa manje akokusere chimoko chanhingi anzi chadhayanana nini achizvide tononyedzeutaura mukuru achaenda isosati teke anotaura vanhu vari kunze nyika kuti kumwanaikwandakaenda kumbare kwangu ndakaona kuna vamwe vanhu vanoita mafilimu zveshuwa mwana anongobva ane ziyana rake kana muna 30 unoda kuti turira muna sekondi anoita zvinotaurira vamwe wake tagati maresidence muno hatina zvazati kana ari mukuru zinotishamwa pamuchadzako pamuchaenda kuzvidetseabu